Pane chitiko chinoshamisa vanhu chavavhunduka vakati aiwa varegei vambozama vaita zvavanoda kuita vakomana vamuzo vemwe faction vana jikomafume pane mashoko anouya vachitaura zvekuti vanhu vangoti aiwa igati nyarare zvedu tipoona kuti their skeleton walk ichafamba ichisvika kupi sanapinda mashoko nomuda nyuko panapa noti bo subscribe bo like turn on the bell icon tipinda mudaily news panapa pane nhaya inobuditswa nevakomana vedaily news vanyora vachiti life is going on without Nelson. Triple C says, is it shuts door on Chamisa? Domash kwa nubuda chinyugo panapa. Panapa tunakuti muzara nezuro. Tunakuti jiko mafume anuita interview. Awanwa kumuna ve daily news. Utara mashu kwekuti atinama plans. Awa ekunusangana na Nelson Chamisa. Kwekuti tigare pasina ye kantita orane. Kwekuti tingaita mpata ni zwa upi. Kana wati team to engage deny of a fucking every citizen coalition for change. Panapa tukuna wati they are saying they are shutting now doors pana Nelson Chamisa. But it says one mono kweza umuri yese Zimbabwe. Kuti zvirikuitwa nana mafume izvi. It's not like kuti ndo vari kutanga kuzviita. Vakomana vakawanda vakazviita kubvira kunana Mwonzora. Tose vana singizu chabangu. Havasina kana vanhu vanombovateverera. Panapa magaronika eZimbabwe vangoti aiwa iso pana chatinotaura. Tinongoti chokwadi chinozongozviprova kuti vanhu vanoenda kuside kupi vanhu vanofarira ani tirikuziva kuti aiwa time is passing time iri kufamba we must watch the space manje manje nguva dzemakambeni dzatotanga within 2 years papapa tida kuda kuona kuti vakomana vanenge vachipotungamirira vanani vanodiwa nani chitiko chakamirira munhu wese kunyasi kuvaprova kuti aiwa zvavari kuita izvizvi aiwa pana kuva zvinombova leader mutudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi tichiona aiwa these guys vachishina vachiita sekuti aiwa they are great kudarika Nelson Chamisa tudze mafunguro enyu pane comment section medu musanganosubscribe or like turn on the bell icon.